Makadini mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai pachirongwa chino cheZimbabwe Elections Watch apo patiri kutarisa zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe zvikuru sei zvematongerwo enyika. Takatarisana nesarudzo dza2023 apo baba vaMnangagwa naVaNorton Chamisa vachange vachitatsurana musarudzo idzodzi dzinova idzo dziri kuratidza kuti vaChamisa vane rutsigiro ruzhinji kwazvo. Regai timbotarisa zviri kuitika kana kuti zvanga zvichiitika kuCitizens Coalition for Change kunzvimbo yeNorton kuti zvanga zviri kufamba sei. Kana takatarisa zvanga zvichiitika kunzvimbo yeNorton zvinoratidza kuti vaRichie Tsvangirai vava nerutsigiro rwakakura kwazvo zvichitevera kushanda kwavanga vachiita munzvimbo iyi kwenguva yakareba. Vechidiki vazhinji vabuda apo panga pachiitwa chirongwa chinonzi icho RIP, Register, Elect and Protect, icho chiri kutungamirirwa naVangadzihore. Saka mhuri yeZimbabwe kana takatarisa zvinhu zvakadai zvichiitika munzvimbo ina independent MP vanonzi vaHonorable Mliswa, zviri kuratidza izvo kuti vanhu havachada kuramba vachibatwa kumeso. VaMliswa vakataura mazuva mashoma apfuura kuti vaakuita zvezvibhorani munzvimbo iyi, izvo zvinova zviri kunzi nevanonzvera zvematongerwo enyika Munhu ari kutsvagawo rutsigiro sezvo vanhu vasingachavada nemanyepo avo uye neaffiliation yavo kubato riri kutonga reZANU-PF iro ratadza kutungamirira kana kuti ratadza kushandura zvinhu munyika yeZimbabwe. Tinoramba tichikurudzira kuti handei neuwando hwedu tinonyoresa kuvhota, handei neuwando hwedu tinokurudzira hama neshamwari kuti vanyorese kuvhota uye vazive zvakakoshera kurejista kana kuti kuvhota musarudzo dziri kutevera.